Kusangana kwatiri kuita pano paKunashe TV yenyu yamunosapota zuva nezuva. Nokutendai nekulike nekusubscribe nekushare zvese zvatinoposta. Nhasi iSunday. Munoziva kuti matare edu kazhinji tinomaunza uri musi wemugovera kana kuti musi weSaturday. Asi nhasi musi weSunday ndo kune dare redu. Nhasi tinenge tichikupai zvinenge zvichiitika padare redu raChief Mutaza mumvuri wekumanyika. Kuno kuManicaland kuMutaza district munzvimbo yeMutare. Saka tichange tichikupai nyaya dzinenge zichiitika. Imimi chenyu chamunofanira kuita kuenjoy nekulike nekushare chete nekusubscribe. Kana kari kekutanga kusvika panapa paplatform yeKunashe TV, ndokumbira ubaye button rakanzi subscribe, obva wabaya button rakanzi like. Ndeka notification bell apo kuti usapotse chese chatinoposta pano paKunashe TV. Nongokutendai hama dzangu, tinofunga taona kuma 66,000 subscribers. Nekwatakatangira tinoona kuti muri kutitsigira. Rambai muchititsigira patinenge tichikanganisa pai tikorektei. Nhasi pakaipa ndofunga ndichambokumbira umbosikana kumaside uku umborakidza kuti vanhu vakutotanga kuungana. Cameraman wangu vanhu varikutotanga kuungana ari Maxene Anaya. Nhasi tichange tichikupai nyaya dzinenge zichiitika. Nyaya dziri kuno hadzisi scripted, inyaya dzinenge zichitoitika as we go tichingokuposterai. Garai makangoisa notification button mutoona ndipo padare patiri panapa. Idare raChief Mutaza, dare rakanaka. Ndokumbira cameraman udzoke kumashure unatsorakidza vanhu kuti idare rakavakwa zvakarongeka zvokuti ukasvika panapa unatsokuona kuti ndikutongwa panzvimbo chaiyo. Unatsoona it's well secure. Pane kwekuti ndofunga ukatarisa ukapana uko panewo matakshop ekuti kune vanenge vachida kudyira. Munoti mukatongwa muwana twekunwira nekudyira. Kapaki yenyu yakazara iripo. Unouya ukauya nemota yako unopaka, wapedza kutongwa wopinda mota mako wodzokera. Hapana any security fears padare redu rakanaka. Ndofunga makutonzwa nyaya dzedu dzakutoda kutanga. Vane masamoni vaya vakutodaidzwa. Vakutotaurwa ndiwo mabharani kana kuti mabharani wamambo Chief Mutaza. Saka rambai muchisubscribe, rambai muchilike, muchisapota. Nhasi panenge pakaipa. Tinoziva kuti dare raChief Mutaza ndiye chief wedu ari kupisa nenyaya dzekugadzirisa nekuyananisa dunhu redu. Saka ndichakumbira kuti mungogara muri stay tuned. Zuva ranhasi tine chikanda matare tichipinda tichikupai imimi chenyu kulike, subscribe. Thank you so much.